Taikuti kushina patembe to. Marane na mombe ya mukuda ngezi. Kote tajiri kuda. Njidi mombe yi. Mombe kadara moja bere Let's angu. Ninda mzigura mgire kuti. Mukadzi akawiswa kukumba asina nhumbu baja kunzani. Ona uchipuwa mhosva yekunzwa pamukadzi mimba kuratidza kuti hawanga usingatodzivirira kuti pakusangana naye kwacho. Kana mwana taenda kunomusiya tichiti tamutizisa mwana atizira tozoona mwana adzoka. Ndiyo nyaya imwe yanga iri mudare rachifingezi uko mwanasikana akaendeswa akasvika akagamuchirwa asi pasina nguva akabva adzoswa. Chikonzero hanzi makati imi ane pamuviri asi tazoona kuti haana pamuviri. Torai mwana wenyu. That is when you then pakudana na musikana n'umugore. But Lois akazunguzwa kumakwira chinzane but yakasina ndia. umefambidzana saka waidana naye Ndefambidzana. ndio kudana na kwacho uchibva wamboimuita mukadzi wambomuita mukadzi kungu yakadii zvawaita mukadzi waita mukadzi pai Paripo ndaishandira. aiwa ndati pai chawakaita mukadzi chii tozo Ndakarara naye. warara naye uchimurara naye sei chako Taikuti kushina patembe to. mashina muchirara iyongo Nyaya yako yakanaka. Mutemo wamambo hatitenderi mwana wemunhu anoitwa mukadzi nemunhu asiri murume wake. Hongu vangatore mukadzi uyu nenzira isina kukufadza kuti vonoti ane mimba iye asina mimba iri nzira yekuti vakupe mukadzi. Handiti wakwana izvozvo extortion nemhosva yacho. but extortion wacho manje ndokuti munhu akangoudzwa kunzi munhu mwana uyu ane mimba kureva kutoti akutokwanisa kutonzi enda kumunhu akakupa mimba asi mimba yachona iri isipo. Handiti ndizvo zvavepo manje ndezvekuti imba inovakwa nevanhu vaviri vanodanana. Kana paita vanhu vaviri vanotsotsana zvekuda kunzwanana zvezvaungachibvunzwa kuti seiwe kana uchiti iwe taifambidzana ndakashinwa naye waishinwa nei nemukadzi. Handiti ukaona uchipuwa mhosva yekunzwa pamukadzi mimba kuratidza kuti hawanga usingatodzivirira kuti pakusangana naye kwacho. Handitopoa. Saka nyaya iripo ndeyekuti uri kuti kudii kudai ndokuti ukauzotiudza iwe kuti ingaite kunge mhosva kuti vanhu vakupa mukadzi wako wanga uchitoita mukadzi iwe yoita kunge mhosva konga unodirei kuita zvekuba iwe uchitomupuhwa manje tichienda unomushina straight paunodira wamupuhwa iwe kuti chimushina mushina kuwe kwamama chiwandira kupa mushina wonzi chienda unoshina pachena takupa chii chiri pahana yako chauri kuti ndoda kuti nditaurire mambo kuti no mambo inini hangu so zvakadai dzeri dare rochikubatsirai muchibva pano ezvinari kupi mukadzi ndiri kumuona ukandipindura kudaro unotsamwisa kuvabereki here kana kumba kwenyu Ari kuvabereki vake.
ndo mubvunzo wandiri kubvunza ndikoza ndikamubvunze ndichimuona ari kuvabereki vake. Dambudziko rako nderei? Ini dambudziko rangu nderekuti mukadzi akawiswa kukumba asina nhumbu but yakunza nenhumbu. Unoreva here kuti mukadzi anogona kutotorwa usina kutorana naye zvajesu? Ndochivanhu chaicho chedu chatinoziva kwainzi kukumbira mukadzi. Handitiwana usina kana kuziva kuti anapo here pacho pauri kuda pacho ipapo wotonobvisa pfuma yekukumbira ndiri kukumbira mukadzi ndakazodai, wotonobvisa pfuma yese. Laki vazhinji vakanowana zviripo, kodai waisenge wazvishaya. Handinokuwa chivanhu ndozvachinoita zvawatoita izvo kazvi zvinotori nepenalty mukati. Handinokuona saka aida here mukomana yekuti atanga aita nhumbu ozombiwa ndozvawaida. Aiwa, inini tasiro yangu ngeri kuti ni musikana wandefambidzana tasiro kuti ndasimba ndonoita ndokandondorora but inini ndangoreka ndonzi mukadzi atuya pamba. Asi vakazomutora ari kumba kwavo mari ani vakazomutora ari kumba kwavo akatazenda akandosiwe nkomba avana kuya pamutora ari kumba kwavo. Saka iwo chada kuti uye kunochima iye akadzokera kumba kwavo. Chii chada kuti dambudziko rako erei ranga riri pekuti mukadzi uyu auya kumba kwenyu asina nhumbu? Handizvo iye zvino ari kumba kwako. What is your problem now? Haako kumba kwenyu ari kumba kwako. Dambudziko rako nderei? Hatinoona kuti zvinoti kutaura newe chete, tichataura nevaridzi vemwana wacho iyeye kuti zvakamira sei, tonzwa dambudziko nezvakaita kuti mwana ambouya kwauriwe agara ezvino akumba kwavo akaendeswa nani ende akaenda nenzira dzipi ende imi makasara kumba kwenyu muchiti zvaaenda kumba kwavo zvapera. ndazongona ndazindotakuedzwa kunodare makudedzwa kudara ausinoba mangara ndindakamangara dara ukaudzwa kuti musi wafo unouya kudara handiti ko azokudedza kudara ndiani kana wadaro zvakuita kunge sitakudedza hatidi vanhu kunezi aida vanhu kunezi chireka ndikubatsira hangu toda kuti tidzokere kuvaridzi vane mwana uyu. Handiti ivavo ndovochitibatsira. Hakuna inini wangu kuti ndamuwanikidza achinzi ari kumboshinwa naye mwana. Handiti handingafari but tinoda vanhu manje kuti vavake dzimba dzine upenyu, vavake dzimba vachidanana. Handiti ndizvo? Tikavaka imba ine vanhu vaviri vasingadanani, taronga rwendo rwevanhu vaviri vasina kurangana pakufamba. Handiti? Saka tikadaro hapana kwatetichienda. Saka toda kuti tinzwe manzi gogwani tibatsirei, zvakamira sei, chii chenyu mwana sikana? Muzukuru atete vati ihanzvadzi yamukwasha wandigere navo pamba. Ihanzvadzi yemukwasha wenyu? Saka ndigere navo. Ndimugere navo. Iye mukwasha aripi uyu ane hanzvadzi? Ari kuHarare kubasa. Ari kuHarare kubasa. Ndiye anofanirwa kunge achitaura nyaya iyi yatakatarisana nayo sehanzvadzi yake kana kuti savatezvara munyaya iyi kune uyu. Imimi munongoriwo munhu pazviri, hapana pamunolinka kana kuti pamunopindira. Handiti makwana mubatisise chivanhu, handisi kutuka, ndiri kuedza kuda kutsanangura kuitira kuti kana taakuita matare echivanhu mangwana musanongedzwe kunzi ivava amai avo ndo vakanonikiringa hanzvadzi yangu zvaiitika imunenge musipo. Handiti zvinoitwa nevana vari vega vachiti kushinwa. Handiti mazuva anotozva kuti kunonzi kushinwa. Handiti makwana
dai huku nonzi ingapedze mari tingati akutomupisa muromo because ari kutotaura zvinhu zvaanotoziva kuti kukanganisa kwanda ndichiita handiti mapona. Saka hamuna kukanganisa kuuya kudare mati ndinonzwa handiti mapona. Saka izvi zvataifunga manzvo ndezvekuti akanoti mwana uyu aende kumurume uyu ndiani. Pamusoro ini ndinda ndigere nemwana nguva yese, saka ini ndindaiona zvaiita pamwana. Ndaona mwana zvaingoitawo semwana musikana, kana nguva yake yakwana aingotiti gombo ndokundiwo mari, gombo ndokundirawo mari. Saka ndaona August haana kundikumbira mari, ndobva ndanyarara. Saka kutanga paSeptember vachiti ndichikunzwa mudumbu, gombo ndikuzwa mudumbu, ndipeiwo mapiritsi. Ndikati ina handikupei mapiritsi, ndoda kutanga ndanyatsonzwisisa kuti mudumbu menyu makamira sei, sezvo mwedzi uyu wanga wapera ndakanyarara zvino. Ndobva ndakati mwedzi uno hamuna kugeza, vakati hongu. Ndikati saka ina handigonokupai mapiritsi, mungazoita mhosva mangwana. After that tapinda muna September, ndikati tete tamwedzi wechitu hamusati mari mageza, chii chiri kuitika? Makambogara here naMatthew? Zvikanzi hongu takagara tese. Ndikati magara mese, imimi maive muri kupi? Zvikanzi kubasa paanoshanda. Ndikati tete apo pane kwese mari yekuti handigoni kukupai mapiritsi. Zvikanzi ndipei tsangamidzi kwanzi inorapa mudumbu. Ndikati iyi ndinayo asi handisi kukupai, kusvika ndanyatsobata kuti chokwadi chenyu chiri pari. Saka pa2 months idzodzo, kubva musi wa1 kusvika musi wa23 wavakatanga kurutsa, zvokuti kuvapa mvura vari kurutsa, kundovapa chikafu chipi vari kurutsa. Ndikati tete imimi hamusina kumira zvakanaka, sei makurutsa? Ipapa musati vageza 2 months idzodzo. Ndobva ndati inini tete ina handichazvikwanisa, ndakufonera Mukwasha. Ndafonera Mukwasha ndobva atuma munhu akati torai munhu munoisa kudi kumuridzi wake, nokuti 2 months idzi plus apa zvavakuita izvozvi vairutsa zvokuti ini ndakatopedzisira ndisazive kuti ndoita sei semunhu mukuru. Saka ndobva ndakatora munhu, ndobva taenda naye pana Matthew. Tichisvika pana Matthew akabvunzwa akati unomuziva here? Zvikanzi ndinomuziva. Zvaari kutaura unozviziva here? Ndinozviziva. Saka vandavedina unobva wati kana uchizviziva tora mudzimai wako uende. Ndobva atora bhegi rake remudzimai wake, ndobva aenda naye kumba. Vaenda naye kumba, chaive chiri chipiri, chitatu, china, chishanu kuchizouya sekuru kumba kwedu kuti ndauya kuti ndizonzwa kuti tinofamba sei kana munyaya akuuya. Ndobva ndati ini ndinodzokera futi kupi? Kumukwasha, nokuti ina handizivi. Ndobva ndadzokera kune Mukwasha. Zvikanzi kana zviri izvozvo ndichatomati sisi vake ndo vachazouya vakupai direction yekuti vanofamba sei. Chaive chiri chishanu icho. Saturday ndobva ndakazofonerwa kunzi svikai kuno. Ndikati kwakanaka here? Zvikanzi ndobva ndikati handikwanise manheru, ndinouya Sunday kuseni. Ndaenda Sunday kuseni ndobva ndakasvikonzwa zvichinzi makandinyepera. Ndikati ndakanyepa papi? Zvikanzi makatiwisira mwana muchiti ane mimba. Ndikati ini kusvika ndiuye 1, 2, 3 zvandakaonawo pamwana, ndosaka ndakaita kuti ndiuye. Ende iye Matthew aisvika kumba achiuya kuzoona musikana wake pasina anomurambidza. Iyewo musikana achisvikawo kumba kwemukomana zvokuti aizikanwa. Ndikati hapana chakaipa. Ndikati saka imimi makaona sei kuti haana mimba? Zvikanzi ndakazoona ageza musi wechina, aenda chipiri akazoonekwa kugeza kwake musi wechina, akangoita 2 days, China neFriday. Ndikati izvozvo ina handichazvikwanisa, kana madaro ina handichazvikwanisa. Saka handizive kuti mutonge uyu ndobva abva ati ina handichada just because andinyepera. Dai akauya aine mimba sekutaura kwamanga maita, ndingadai ndamutambira. Ndikati papa wakambotambira wani uchiti unozviziva, kusaka zvazoipa zvikanzi kureva kuti achandinyepera upenyu hwese, saka handichada, dzokerai nemwana wenyu. Ndikati ina handigoni kudzokera naye. Ndaenda kumba, ndopandakazonoudza futi Mukwasha. Zvikanzi ivo ndobva wangoedza kuti vamufonere, ndobva watadza kubatana.
zvikanzi endai munovaudza kuti kwanzi musandijairirewo kusvika pakadaro, ndiri baba, taurai nenzira yakanaka, totaurirana. Kana pane chamunenge masangana nacho tobatsirana pamwe chete. Ini ndo pandakagara zvangu kumba muswe sandu. Saka yanga iri mande manheru ndo pandakazoona vachisvika kumba. Saka pavakasvika ini ndaive ndiri bhizi nemwana anga apinda maataki easma. Saka vakauya nemutumwa wamambo. Vasvika ini handakwanisa kumatenda because ndaiatenda mwana anga arwara. Ndobva ndati pamwe achiripo isi ndizobuda mwana uya astable, ndobva ndakazobuda kuti nditarise. Ndobva ndawana ava tete vasiyiwa pagedhi nebhegiramu. Mukati vakauya nemutumwa mupurisa wamambo. Mukureva here kuti mupurisa wamambo akanotora mwana wenyu kumurume wake achikuzokudzorera imba kwenyu? Aiwa, vakanga vari vese nemurume wacho. Saka ndofunga vaitokunzwa here chivanhu changu. Mupurisa wedu basa rake nderekusunga munhu waanenge atumwa kuti enda unosunga. Ndinoda kuziva kuti mupurisa wedu ndiye akanotora here mwana uyu achidzosera kumba kwenyu. Ndo zvakaitika here? Iwe ndikutaura newe, wakanzi chii? Taura nezvinozirewo. Une makore mangani? 22. Mike, ndizvo? Mbeti. Mupurisa wangu ndiye akatora mwana mukadzi uyu achidzosera kumba kwedu. Takatenda tese. Muchitaura nemupurisa kuti mutore tinomudzosera? Handizoziva kuti tisitandayozimangatu. Izvozvo manje ndozvimuzviniro. Iwe ndiwo mupurisa wacho? Ndati ndimakazonotora here mwana uyu mamunomudzosera before this spot. Saka what are we doing here? Zvakaitika mwana uyu akati inini kana zvakadaro inini ndakuenda kumba kwedu. Ndakati aiwa auende kumba kwedu wega, ko wakaregedza kuita sei kusvika. Ndobva ndati kune mukomana unoziva here kumba kwacho, kozi mwana uyu hatingazokwanisa kuti aende ega, anofanira kuenda naye nemumu. Ndobva ndakaenda naye ndichibva. No, it's wrong. Waenda naye mupurisa kana kuti uya shamwari kana kuti inini ndakatya. Waenda uri mupurisa kana kuti shamwari yake kana kuti sawira kana kuti waenda uri chii? That's very wrong. Vanofana kuwanikwa. Take right muno mudare kuuya kwataita mudare. Ava ndo makomplainant mudare muno. Anditi makunotora mwana wevanhu muchienda kunodzosera. Ipo paine mhosva iripo. Anditi makuwa zviri wrong. Makunotora makunodzosera kutonga mega kwamuri kuita nyaya yachona. Anditi zvawakanga waona iwe kuti aiwa ugone zvakuita as if isusu takubhadharwa kuti titume mapurisa edu kunouraya dzimba dzevanhu kana kunopindira mumafezi erudziro. Tinotuma tega ndisu. Hamuzvizive tichikutumai. Ndisu tinokutumai kuti endai munomutora muende naye kumusha kwake. Endai munotora mbatya dzacho muite zvakati. Handiti idare rinotaura. Mosvika makutonga manje mapurisa. That's very bad. Hazvisiri izvozvo. Zviri wrong. Vangu wadzopindira paground muchiro kana. Zviri wrong. Vakapinda kuti ndepesina ndenda kudziya. Hongu ataura kuti zvazodaidai. Uko ime makanga muchidikwa. Mwana uchishona chaakanga achitaura ndechekuti ndiye wamakanga manosevha Samuel. Ndiye uyu kamwana ndiye wamanopa Samuel semudzimai wouyo kwavo. Handiti kana aienda kune vabereki vake, kaienda kakuvabereki vake kuti no
nyaya iripo ka ndoda kunoti nditaurewo kakuti ndakuzoendeswa kuni ndanzi ndiuye kwamambo. Hagoni kuuya ega kwamambo, akagara pamberi pedu tichitonga wera asina vabereki vake. Hazviite. Don't involve yourself semapurisa edu munyaya dzakadai dzakashata. Nditi mapo munosvibisa dare. Right, nyaya yangu ndeyekuti unokuda here mukadzi uyu? Mukadzi andichada. Imombe. Antokamuita mukadzi? Imombe. Iyoyo yemaputiro yekungofunga kuti toda kumbotesta kuti dzinomira here kuvana vevanhu. Wongofunga kuti wolopesa kuti ndachada. Hazvisiri izvozvo. Aiwa mambo wangu handangota. Ndinokuridza kana zvisiri izvo ndogiranda izvozvo mutakura woenda naye mukadzi yekumba kwako. Mukadzi andichada. Hauchada nechikonzero chii? Chekuti akauya musha medu achinzi ane nhumbu, iye asina nhumbu. Ndoda kubvunza pai wadatanga ita nhumbu yakumba kwako. Imhosva here kuti mukadzi auya mumusha mako iwe asina nhumbu? Ndongochirana naye? Imhosva here? Titaurire kuti imhosva otiudza pazvakanyorwa. Kana mukadzi wada kuti auye mumusha asina nhumbu, haurare naye. Handiti ndizvo? Dai wakanga uchitopfeka makondomu, waitotiratidza pfungwa yekuti waitya kuti angaite nhumbu. Zvino waingosangana naye feya. Pamusoro by experience pane vamwe vanhu vanoti vanogona kubvisa munhu asingazivi kuti vawane kunzvenga nyaya dzavo. In such a picture 2 months manchoreseni isingaiti pane wechitatu kuzomirira pane mairi veudzi akawanda ivo. Ndatibvunza kuti muda kusvika pakubvunza kuti pane zvimwe zvawakambomwa here kana kuti wakadini semunhu afunga kuti munhu kana ambotadza kuenda kumwedzi kaviri chii chazoitika kuti azoenda kumwedzi. Zvinofamba zvinoitika. Naye musikana pane mushongero wakanovarumba kwavari mapo? Hapana. Vachoka zvinovava kuna mbuya kavai. Hauna kuzvinwe rurize? Hauna. Saka mhosva iripo gogo, dzimba munodziziva makaita dzenyu. Imba inovakwa nevanhu vaviri vanodanana. Handiti makwava. Hakuna chinhu chakashata muupenyu chekuti tizokanuka kuti mugoona. Handiti makwava. Zvinhu zvakadaro hatizvikurudzire kazhinji. Idzo dzimba dzachona makadzitarisa dzichivakwa mumasomo medu, munofanirwa kuve neashuwarenzi yekuona kuti hano apa taperekedzera imba iri kuvakwa. Handiti ndizvo? Havasiyiwo vasina kuripiswa mhosva yavo yekutombotora mwana wemunhu womuita mukadzi, nyangwe dai akanga asina kuenda kumba kwavo. Moda tibvunze umwe mubvunzo. Kwaro uri kumba kwavo akarara newekangani? Handimozvo woritaurira panapa kuti handisi kunhira, handisi kumuda because akauya achiita nenhumbu. Ndozvatingataura masome dare, kutuka dare, tuka vanhu vanenge vari mudare, kusaremekedza dare ramambo. Handiti makwava. Saka hatigone kusiya zvinhu zvakadaro zvichidi chichiitika. So unobhadhara mombe nehwai. Mombe nehwai. Chausiri kuda, chawavinga kudare kwedu ndechekuti tikuperekedzere kuti mwana uyu adzokere kumba kwavo. Handiti ndozvauri kuda? Wamakatora nemupurisa wedu mukaendesa kumba kwavo. Kwandozvauri kuda? Poshiya unobhadhara hwai mudare muno iwe.
semupurisa wedu hatidi hunhu hwakapusa kudai zuva. Sazvipinze munyaya dzisina basa, dzisi dzako nyaya idzi. Pamusoro tini baba vedu chokwadi vana vaifambisa hatiko ikoko. chokwadi vana vaidanana Runzwa kwatasvika tiri kubvunza nyaya yekuti hwai nemombe zvinouya rii. Hwai misababa vaya vameti ndingakurovei imwe mombe kuti mukada unotaura zvisina basa zvinhu zvakadaro so. Hwai muchitora vana vevamwe vanhu kungovatora kuvaita mapepa nekuti dzanoti havasi fiti mumasomeni. Hwai mwana uyu achibva pamba penyu uyu akudzokera kumba chishona chamaishandisa pakuchishona rudzivo imi semubereki. Pamusoro imamo chiitiko chakaitika ndechekuti muroora wangu aisvika pamba handina kumudzinga semuroora wandaiziva. Manzi washona dzatitaura here ndati mwana uyu akazobva mumusha vabatana nemupurisa wangu handiti akubuda mumusha menyu maakanga achibuda mwana uyu handiti ndizvo achienda action yamakatora imimi pachivanhu chekuti muri kuziva zvamuri kuita sababa muri pamba mwana uyu mwana wevamwe vanhu. Imimi uyu mupurisa wedu avepo ndimakamutuma here kuti anikire atore muroora wenya achinodzosera kumusha naimwenda mberi chivanhu here chatutauraete mambo imimi apa mauda kupinda muchitaure chii maso mangu yatoiswa kugara yekuti indai munogara pasi mukurumidze mabatsira mukomanise wai muchiita zvinhu zvakadaro mupamombe chiti pakashata muenda December toya tobhadhara tasenza toya tobhadhara mwana mombe amubuda ngezi kototi handiri kuda handidi mombe yenyu varutoda mombe vanhu vakatadzirwa because dai kwakakuri muri baba vakangwara pakati kuti mwana uyu atizirana neuyoyo achinisvi kugara mumba muchizviona kuti mwana wedu ari parabhosva mainge makatora action makabvisana mari yetsvakirai kuno kana kuti takandiwa nyaya pamusoro ndopakaenda kutsanangura udzosera nyaya aiwa regai tsanangure chero ndopakaenda kutsanangura ndichiti kusvika kwakaita mwana mumusha mukadai magara pari kupwa vauzana baba varipo ngezi pamusoro kuda kutsanangura ngezi kutsanangura nyaya iyi kana muda kutitsanangurira nyaya yekusagutsikana nemutongo zvese ndikutenda zvamutongo wamatipa semubereki musi wefriday ndine chikumbiro chokubvunza kuti wairi kubva kwedu here zvaitwa nemwana wedunhu medu ekuchenera dunhu redu ipapo ndizwisei ngezi ndingange ndiri kunetsa zvangu ndimbondoemukana pamwe ndiri kukunonodzai inini chakandibata pakusvika kwakaita mwana mumusha akasvika achirara sandasi mangwana achienda kumwedzi mukomana wakaitaura kuti chokwadi aenda kumwedzi saka imimi kuenda kwomuroora kumwedzi kwamakutitaurira kwakamira sei imimi vatezvara muzive zvekuenda kumwedzi kwemuroora mwenda mberi siyai matare mukona tichikuvhikai mumatare zvikomo zvinotapurirana ndozvazvinotaura handizoti chivanhu ichocho munochiziva siyai matare mukaona matare muchiunguruka pamusoro pawo asiyei handiti mapawa muroora aenda kumwedzi ane mwedzi miviri asingaende kumwedzi mwana wevanhu saka pauya imi mototenda kuti takaita hei it's not a defense because mwana wenyanga achitotora achitomuita mukadzi kungotora mwana wemunhu musango ukaona wausa kudare kuti wanga uchimuita mukadzi unobhadhariswa mombe namambo yekuita zvinhu izvozvo anonzi maputiro kuti vanhu kana kuti damage kuchirungu handiti toenda mambo oti aiwa mudunhu mangu hamusi mekuti iwe ungaite basa rokufamba uchiita vana vevamwe vanhu vakadzi usingavade bhadhara hwai ndoda kutouchinja mutemo wena mambo ndoda kutovafurira ndoti mambo chija yapa pano apa
Kawaya. Ngapachinje panipa. Handiti mapona. Vanobhadhara mombe chembere yekutora mwana wekumuita mukadzi. Asi mukavaona atanga zvekare kufambira mukadzi, handiti musamuvhike. Handiti mapona. Musamuvhike. Dzimwe dzimba dzinovakwa nehondo dzinongotanga vanhu vapesana zozochiuya